zvikanzi ndinoona mumvuri miviri yandinoona ndozoona nyoka ndozodhonzwa mabhora angu kunyanya rekwaraiti ndo rinodhonzewa radhonzewa bhora riya ndinobva ndadini ndatanga kugwadziwa mabhora tikutaura nezvawo ndeu ana baba ehe achidhonzwa namai nenyoka kana kuti nyoka ndo yanotanga kuona wozona mabvura anda anozonomubata zviri sei guys. Nhasi tiri kuno kwanyika tandira zvakanaka kadai kanzi ndine nhau yandakambotumira kuna vanhu vakasiyana kuti vange vachindibatsira sei asi ndapinduka ndikati inhau yakaita seipi ndobva vandiplayera audio ndichariplaya zvakare audio rachoni saka audio iri ndada nhau idzi kazhinji kacho inini mozati zvinhu zvokuti tinge tichinzvenga kudai so ndinowanza kuti vanhu vakaita samasiniya sana vatetetiudha ndo vanowanza kuita nhau dzakaita sedzidzi but matauro acho kuti mari dzekuzoti ndinokwira mabhazi ndeuku kwachoni kuti ndizofambira uye handizozi kuti zvoitwa sei kaka neniwo ndisikazivi zvoitwa sei ndikati saka rubatsiro rwamuri kuda panderwei because ndinanyanyi kuita nhau dzakaita seidzodzo ndofunga vari kunyanya kutsvaga vanhu vanokwanisa kuvabatsira uyezve nenhau yekuti mbuya muri kuona vatogari muno manyika vakatotiza kumusha kwavo nemhaka yekuti kune munhu kuda kutovapisira dzimba kuda kutovauraya ivo kasina kune zvakuhwa nditi ehe saka ngonitange ndaita samari naivo vachazotanga kunyatsotsanangura background kana kuti sure kwenhau yakaitika kuti zvinge zviri pano saka ava nekuda kwezvo mbuya vanga vari kuhama dzavo dzava vakambonzi ngavambotiza vamboinda ikoko nekuti munhu akazotosara kusvika asi havadi vatutiza ndobva vazondotogwa nauyu kanzi chimbouyai kuno pamwe tingakwanisa ruwana rubatsiro rwekuti ndawana munhu unoda kuita sei kuti anga achivata vhidhiyo ndizvozvo saka ndati nditange ndavabatsira pakutaura pekutanga so that vanzwisise mashandiro because ndakati ina handiti zvokuti hanzi mai vakazonzi mbuya vakazonzi sekuru vakazonzi kuita zvokundiudza kudero handikwanisi kudaro munhu ngazvitaure nyaya eke ega ndizvo ini ndakafonerwa nemwana wamukoma wangu vari kusanyati saka ndafonerwa kudaro I think ndemuna October ndafonerwa kudaro zvikanzi tete wakatanga kufona wakafonera mama wafonera mama kwabva mama vanditi fonera vakandifonera saka ndafonerwa navamasamba kubva kusanyati saka ndafonerwa kudaro ndatadza kunzwanana navo zvakanaka pafoni asi nyaya yekunzi muri kundiroya mwana wari kuti muri kutiroya saka ndotoda kukutemai bvisai mhepo dzenyu dzemuri kundisira mise pamwana wenyu saka foni apo unase kunzwanana navo kuti vari kuti kudii ndakabva ndatora foni kwabva ndafonera mukoma kwabva vadaira zvikanzi pane mashoko aripo ndikando mashoko endafonera zvikanzi chitaurai naye mwana wenyu ndotaura naye paye mwana ndakafunga kuti kuzotaura nemuromo kuti kwanzi zvinondinetsa the best solution ngandite zvekurekodha pandiri kutaura nemwana uyu kuita kuti pendirozotaurira mama kumushoko ndichatsvaka imwe foni yendinofona nayo ndochiisa audio yangu yotaura dzichichita sokuti munhu ari kutaura pafoni saka ivo vachizvinzwira vega mashoko acho ari kudini ari kutaurika saka ndadaro saizvozvo ndopakataurwa kunzi mai venyu vari kundiroya inini ndakazvibata kuSouth Africa kwenda ndiri kubasa asi ndakazama kuzvigadzirisa zviri kuti tikagadzisa zvinoya kudzokera iwewe wakafamba nani zvikandaizvifambira ndega ndichizvitamburira ndega saka kwese kwendirofamba inini ndinozwa kuti mukadzi wababa wako mudiki baba kwavaine vakadzitu saka mukadzi mudiki wababa wako ndo vari kudini vari kundiroya saka vanoroya vechiita sei maroyero acho ari kudini ari kukita akati vari kundiroya vechinditumira mamhepo avo sei ndozvendoda kudini kunzwisisa kuti utsanangura kuti vanokutumira mamhepo sei unonge wachionei zvikanzi ndinoona mumvuri miviri yandinoona ndozoona nyoka ndozodhonzwa mabhora angu kunyanya rekwaraiti ndo rinodhonzewa radhonzewa bhora riya ndinobva ndadini ndatanga kugwadziwa mabhora tiri kutaura nezvawo ndeu ana baba ehe achidhonzwa namai nenyoka kana kuti nyoka ndo yanotanga kuona wozona mabvura anda anozonomubata kuzasi kwake okudhonza mabhora saka wadhonzwa mabhora anobva atanga kudini kurwadziwa ndotsanangudzo dzake ndikasaka waifunga kuti zviite sei ndokuti iwe kana vachitaura kuti hatizvizivi zvauri kutaura enda ndinochendozivawo saka waifunga kuti zviitwe sei zvikanzi ini ndiri kuti mimuudzai mbuya mai venyu avo varegedze kuita zvinhu zvavari kuita kana kubvisa zvinhu zvavo ezvipendiri vamboisawo kumwana wavo
vatambudze vana vavo, ini ndarwadziwa. Saka pendakadaura mba ndichimubvunzurudza akabva ati ini handichakwanisi kutaura nemi, taura henyu nababa. Ini mubvunzo wangu ndewekuti handati ari kurota, asi paanomuka apa anomuka akamwiwa here? Hazvina uchaziva kuti unomuka wacho unoti ndakaprodusa here kana ndakadini, asi iye anoti mabhora anomuka achirwadza zvokuti ndonga ndakaneta ndisingakwanisi kana kuita chimwe chinhu. Saka wadaro saizvozvo ndakati iwo chiuya kuno kumusha kubva kusanyati. Vanga vari kusanyati, iye mukomana iyi wakabva kusouth akaenda kusanyati. Mama wake vakavakira kusanyati. Wait, mina ipari padaunzisa ari kusanyati. Iya zvanzi yambuya? Iya zvanzi yangu, mwana wababa vangu. Iya zvanzi yenyu mimi? Mwana wababa vangu. Baba vangu aine vakadzi 2. Saka uyu mwana uyu muzukuru wekimba huru. Mwana wamaiguru vedu, mukadzi wababa mukuru. Ndoko maiguru ava ndo gogo ndo vadoko, mukadzi mudiki. Saka ava vana vekuimba hombe vari kublema ava vekuimba doko. Saka zvaita sa ndakati iwewe dini uya kuno. Kwabva ndataura namukoma paya kuti zvazvadini kuti muuye kuno. Zvikanzi asinzi takabva mudambudziko, vakabva kufirwa nemukadzi mai vakomana ivava. Vakanga vashaika 3 weeks before nyaya isati yatanga kuitika. Saka takatoenda tese kusanyati ikoko, kwabva tandoviga muroora wedu, kwabva tadzoka kumusha. Tichidzoka kumusha pakangeta 2 weeks ndopi takatanga kufonerwa. Tafonerwa kuda ndikati chidini chidzika uye kuno kubhohera kumusha. Zvikanzi hatikwanisi kudzikako nekuti hatina mari sinzi taipa dambudziko. Ndikadambudziko racho makaribata mega here? Sinzi tese takakontribhita mari kuti maiguru vauye kubva kusouth vaende kusanyati vavigwe. Tese takangeta macontribution ekuti vanatsana vanoda mari dzevari kuda. Saka tofana kudini kukontribhita mari as a family. Tikakontribhita mari kuti pana bambo nemari dzematransport takatokwira kubva kuno kwetogara kuya kusanyati kuviga chimurora. Saka tese tiri mudambudziko hatorina chinyi, hapana ane mari. Saka iwo chingoshingirira kuti zvonoda zvidini zvite tionere pamwe dambudziko rako sinzi makariviga petatiriko. Dai makaritaura tiriko kusanyati ikoko takatoonesana tiri pamwe chete, takaungana sei semhuri. Saka chakakupai kuti munyarare dambudziko iri rechiitika chii chamazoti tabvako mosara mofonera vamwe kunoku. Zvikanzi isi taikunyarai sekuti muri ana tete. Ndaitongonyara kuti ndidini ndikuudze zvinhu zviri kuitika. Kata okay, chiuya kuno. Zvikanzi hatuyi, mimi fambai ikoko muone kuti zviri kundinetsa, mugadzirise mai venyu abvise zvinhu zviri kudini zviri kundikanganisa kuti ndiraramo yangu iende mberi. Saka kwabva tatombostika paya. Saka ndakazonzwa vakunzi Devi wauya, mukomana uri kuuya manheru kana kuti watokwira unosvika kuHarare mangwana here? Kati alright, kwabva ndafonera vari kuHarare, kana asvika mukomana tiudze tidini tisangane kumba. Kumusha kubhohera ndokwenda ndine eme yekuti tidini tiende tinosangana ikoko tichinzwa chinyaya yake tiri pana vanhu vakuru. Zvikanzi okay. Saka wakasvika kuHarare kwabva agara almost 1 week. Ndope ndakazototo murume wangu kuti ndibvunza kuti kotsanovaya makazongoramba manyarara muri kufunge vasati vakumusha here kana kuti ndikati kuti vanga kumusha here? Handiti takataurana natsano here kuti kana vasvika tiudze musi vanosimuka kuenda kumusha modini motiudza adini tisangane kumusha. Kwabva ndopi ndakazofona futi kuHarare kuti uri sei mukomana, makamboenda here kwana Tifred ko kuchipatara? Zvikanzi zvezvipatara zvese uri kuti ndakatombozama kubva ndiri kusouth uko kune zvipatara zvinotorapa, asi hazvisi kudini, hazvisi kushanda. Ndikaenda kumadoctors vanotoshaya mushonga wekutondipa. Saka ndorongopedzisira ndadini ndadzoka. Saka zvana Tifred zvaazviti une maproblems ake ainawo. Saka tonise kuti kunodini kunobatsira. Kati alright. Ndopi ndakazofona futi rimwe day. Zvikanzi Devi wakatoenda kumusha kudhara. Watova kumusha. Iyazve wo. Hadhari chiti kana achiriko tinzwa kuti zvakamira sei. Zvikanzi kana wakatoenda zuro zuro makuseni. Asi pambonzi kudhara. Kati okay. Saka mupfungwa mangu makatotanga kutozofunga manje. Kuti saka zvinhu izvi hazvina haisi jekerere iri kudini iri kuitwa. Tambotenderana zvitatenderana. Munhu wombosvika wombonogara kuHarare. Wambogara kuHarare kana kwakuri kutsvagirwe mari yetransport yekuti one kusimuka kuinda kumba. Musi wawasimuka uchi taifanira kungodini kungoudzwa kuti tete mwana wasimuka waendepi? Waenda kumusha. Asi hazvina kuita saizvo. Wasvika kumusha kuya ini ndakuzviziva kunoku ndiri panyika kuti mwana waendepi? Wako kumusha unotonzi wakaenda zuro makuseni.
setoni yakazopedzisira kutaurwa. Asi vari kumusha vacho havatodini, havatozvizivi. Ndakatombogarawo nenyaya yekumbototi njuga dzeupenyu dziri kundiremera. Ndakatombogara kwabva ndazofona ndawana mari yeAirtime. Ko muriko Dave makamuona here? Zvikanzi hatisati tanzwa. Ndikati uri kunzi wakauya wani. Watane madhezi uripi? Uriko zvikanzi hatisati tadini taudzwa. Nehazvanzi yangu yendoteerana nayo namama ndoidaibvunza. Zvadaro saizvozvo vakagara. Ndofunga pakatopera futi madhezi akatoti wakuti. Saka takanga takireta group rekuda kusolva issue yeyi. Tiri as a family nevazukuru nevana sisi nana budi vamwe. Takangodaro saizvozvo. Takaita group rakanga rakanzi zvemumusha. Rakanzi zvemumusha group riya. Saka mama angu anezvaya zvekuti iye kana wakasaurayiwa chonga abvise kana handiti imi munonga musinganasi kugutsikana. Asi avo vekusaidhi vanonga vaine kugutsikana kuti ndo zviri kutodini. Zviri kutoitika kwese kwetiri kufamba tiri kuvabata. Umwe watero saka kuzvinhu izvi zvanyava zvakangonzi mwimwi shoko takanzwa kuti musekuru vakaenda kumusha. Saka zvemaramba makanyara muri kufungei? Hapana unodini unokwanisa kudaira. Saka isotodaira mugrupu ume kuti chisiya zvakadaro. Vari kugadzirisa vari kutodini? Vari kutogadzirisa zvinhu. Vekuimba huru vaifamba vega. Vaifamba vega. Isusu hatisingafambi. Vari kutoita vari kutogadzirisa zvinhu kuti zviite zvakadini? Zvakanaka. Saka chisiya zvakadaro musachavapusha kuti hino zvemaramba makanyarara, hino zvemaramba makanyarara. Vana vaya vakatanga futi kubvunza muchiri pamwe chete here zvinhu zvemuri kudini? Zvemuri kuita zvikana kuti chimwe zvezvoita sekuti vamwe vamberi vamwe vari sure. Muri kuzvifambisa sei? Vanodaira vanongodaira zvaya zvekungojinyurana hazvina kunasa kudini? Kujeka zvokuti chinyi. Vamwe vatomboti fambai mega semhuri. Isoti kufamba tega semhuri hapachisina need. Nekuti zvaitwa zvese 2 weeks 3 weeks dziri kutoperedza. Vanhu vari kutofamba vari kutoziva zvavari kudini. Saka uyezvi kuchinzi chiuyai. Pakazve zvokunzi vari kuda kufamba naDave ngavachiuya. Mukana uchiripo wakavhurika. Kwabva tatoramba takanyarara. Zvikanzi ko zvemuri kuramba makanyarara wani tichitaura kuti mari ngadzichikontribhitwa kuvanhu vafambi. Saka muri kuramba makanyarara chi? Kwabva taramba takanyarara. Inini nevana vamai vangu hapana wangu wachakwanisa kudai nokuti tichada kufambirei. Vanhu vari kutogadzisa zvinhu zvavo. Ndikabva ndazotodaira umwe mwana ndikati chetinoda kumbonyanya kuchifamba kundonzwa chinodarika kuudzwa kuti mai venyu ngavabvise zvinhu zviri pandiri. Chetinoda kundotsvaga futi chimwe kunze kwokuti vanhu vandotora vana sekuru vofamba nana sekuru namai. Isusu tiri vana kapana mai avo hatigoni kufambira nyaya dzeuroyi wamama kana mama vachiroyi. Saka the best solution torai vana sekuru. Ndo pakaita nyaya makwichu ndine audio yacho imwe ndaitaura nasisi vangu ndichitaura nyaya iyoyi yekuti torai vana sekuru. Vakati vana sekuru havaiti tifambe naye wowe tora vana sekuru ako uye nawo mutore mai venyu mudini mufambe munzwe kuti chiri kunetsa pana mai venyu chii. Ndikati inini panyaya dzamai handikwanisi kudini kudzipindira. Chendiri kudai inini torai vana sekuru kana zvanetsa ndodini indai kwasabhuku kana kuti torai muzukuru mwana watete vedu isusu uriko kumusha kubhoera ikoko muchidini muchimuudza kuti muzukuru wemai wako mukadzi wako wadini waroya. Uroyi hwake hwakamira hwakadai. Zvikanzi iwewe inda newe mwana wako iwe enda unodini undomuudza izvozvo. Ndikati handikwanisi. Imimi chindai kwasabhuku. Maenda kwasabhuku. Sabhuku achadana mai vachaudzwa kuti indai motora chinyi hama dzenyu. Kana kuti iye sabhuku achatuma mupurisa wake kumusha kwamai wondotora chinyi hama dzamai wouya nadzo modini mofambidzana. Zvikanzi zvese izvozvo zvatitomboiti wowe huya kuno kumusha kubhoera. Ini madirwe ekumusha iwawawo ambonyanya kudii. Pane zvimwe zvatovapo kani zvisiri zvenyaya iyi. Kana kuti zvambonyanya kudii kumusha handichatomboendiko. Ndiniwowo. Kabva ndatostika pakuti kumusha handichaendi. Saka ivo nokurwadziwa kwavo kwaruti vari kurwadziwa ikoko nokuti kwakanzi isusu vasikana vekuimba huru tese tiri kutambudzika. Imimi vekuimba doko mese makafara. Iye mwana uyu unorwara zvikanzi imimi ana tete imimi hamusi kutomborwara. Why? Vana tete vedu. Iye mukomana uri kudhonzwa mabhora ake. Iye unoti vana tete vedu isusu vari kurwara vese vari kumwa mapirisi eBP. Imimi vana tete vekuimba doko mese muri vatano.
asi utano hwacho notohushayiwa ndotorwara weni zvekutosvika kunogara muchipatara ndisina kana unouya kundiona kunze kwemurume wangu nevanhu vekuchechi. Hama chadzo dzinotoya pasirivhera pa dzichitoita pamwe pacho ndakatoita accident yendisina kutombonzisa kuti accident yaita sei, ndikavanhu vese akabuda mukombi ndikasara ndikatodzima mwoto wanga wakupfuta mukombi inini pana ndiri wani mwoto ndakatogara ndona mwoto wakutopfuta pakutotora zambia rangu kuti mukombi yaita accident zvamwoto wakutobaka ndaswai kombi dzechitotsva ndini ndikutofunga ndiri mukombi vamwe vari kutodaidzira ayo ndachirikubudai nekuseri kunobudika ina ndokwanisa kutosimuka kutoita so ndakangofukwa so. Saka izvozvo zvodai ndiri munhu anoita zvekun'anga nemaprofita paishayikwa here kunzi une mhepo iri pauri asi nekuda kuti zvinhu zvendaa ndisingabhilivhi zvangu ndakangotobuda muaccident kwabva tatendiswa kuchipatara kwakutodzoka ndikatouya ndikarwara ndichinzi wabatwa necovid. Vanatsani vangu vandiri kutaura iva madzikoma angiwa vakadarika nemanyika wamo vachinda kuuya ndikatozofona kuti ko zvemadarika nazvoti makasvika kubasa kana tondo akazondifona kuti asvika basa kwako tikakushayiwa ndiko zvemadarika ndiri kutofa ko nyore nyinde kuzodzokera urufere matadza kudzoka mechindona saka zvokutoti hatisi maproblem kana paine vanhu vari kutonditeera zvezvizvi nditori nezvikwereti zvevanhu zvokuti nestress yezvikwereti zvendiri chaizvo ndichizama kuti zvaizvo kungodherera mari uchizoti ndosishanda zvinhu zvichiendeka nditi saka ndikanyatura $100 semunhu wonguibata 2 days kana kuti 1 day ndiroshanda ndikadini ndikaiwana asi njuga dzeupenyu dziri kutorema kusvika zvikwereti zvaya zvatonditsitsirira kudai. Saka pamune zvikwereti zvosvika mumari yakawandisa zvisvika ma1000 kudarika inogona kutodarika ndine chikwereti chisingatomboiti chekuti izvizvi ndototi ndikapepo kwadai ndototanga kutobvunda munhu achida mari yake itori serious havasatotanga kunetsa yavo vanotonetsa vanorega musi unondaita yekumapurisa nomwe akusvingisai kutoti pamwe ndikaenda kumapurisa mari yangu inobuda vanhu vakakutarisai mose makafitwa kudai makachena makapodokora havambozvifungiri nditori muzvinhu zvisingaiti zvezvi kumapurisa anga akuda kusungisira chifu uri kuda mari yake $100 ndakatora ndichida kuwedzera mari yeodha ndakatora chikwereti kwabva ndaisa kuodha ndakatora chikwereti kwabva ndabhadharira vana mari vaida mafizi netop up ivo vana venda ndiri kukudza nezvavo vari kuzvikoro saka vakawana nzvimbo vari 2 time saka zvakandikonzera kuti ndipinde muzvikwereti yemafizi nemafizi iwawo maexam fee netop up vanonga achida matop up nerendi yekubasa kwacho kwendirorukira ikokuya saka zvese izvozvo baba havashandi basa rindori chisaluni checho saka zvinobva zvarema vagara havashandi vanopoti vakabika zvemadhona ndizvozvo vakatengesa izvozvo zvakamboda kuzama kubikapo chingwa zvikatongodirwa jecha zvazvisingafambi chingwa chacho chechingoora saka zvese izvozvo zvinhu zvokuti mukutoshanda kwacho kwaanga achiita zvitori zvikweri pemunonga moda kuzama kuti ngatikavha apa patororema pamunoda kuti ngatidai apapa rendi yakutodini saka zvakandipa kuti mashandiro etaita kudhara makore apfuura nezvetakuita izvizvi zviri kurema zvisingaiti saka ndiri muzvikwereti magumira pazvikwereti